uyai makasununguka, uyai makashinga, uyai makasimba mangwana. Maona message yamuka yakanyorwa kumabharaki emasoja, maiona sei? Ndafara zvikuru. Kuraidza kuti vanomira nevanhu, havade zvido zvemunhu, asi vanomira nezvido zvevanhu. Vana veZimbabwe vatambura, kana ivo kumabharaki vari kutambura. Right, when we say it's time for action, inyaya yekuti zvinhu zvaoma, ta-assessa each and every situation, groundwork, opposition and the ruling party. Vamwe vachakupai nhungamiro yekuti zvii zvatiri kusangana nazvo paground. Asi pane nyaya yatasiya kutaura, pane nyaya yevanhu vato already on the way. Mungatiudza kuti vanhu ivavo sei ndavafambe munyasha, tikuvanamatira vafambe munyasha. Ngavafambe munyasha vanhu ivavo vasvike mune zvakanaka. Saka tiri kunosangana paAfrica Unity Square. Yes. Mangwana isisu tikurara tiripo. Yes. To make sure kuti ground riri kuenda. We are going to lead from the front. Enough is enough. Hatina vatiri kushanda. Chimwe chandoda kudzidzisa vana veZimbabwe, kushingisa vana veZimbabwe nedzidziso iri nhasi. Ngavangwarire, ngavazive pekudyira, ngavazive pekunwira. Because nguva yatiri yakaipa. Varakashi vari pabasa. Aiwa, tinouye kudya, please vana veZimbabwe. Uya nemvura yako mukagubhu, uisa mukabhegi, mvura yako, chikafu chako, ukangodya kumba waguta, zvatokwana. Dzidzai kuziva kuti tiri muhondo. Zvigananda zvinoroya. Vari pabasa, because chikafu chiri kubayiwa majekiseni, tatozviziva, tazvinzwa. Chiitaika slogan, pamberi nerevolution. Pamberi nerevolution, pasi nezvigananda. Pasi nezvigananda. Pasi nazvo. Tinotenda.